Mukoma kulendi muri wapenyu resitora wapenyu nyaya yandati ndichida kutaura panapa inyaya wani tinokumbira hedu kuti pamberi navageza pamberi navachamisa vachivenga ewe ndiri pamberi navo but handisi kuziva kuti pavakamira ndepapi because why sei vasina kumbobvira vakazo kana kuti hatizive pamwe vari kufambira pasi asi kudai kuri kunzi munhu ari kuona kurwadziwa kwatiri kuita kudai vakakurumidza sekurumidza kwavakaita pavakaibvisa mugabe. Chinhu chekutanga ndechekuti mukoma kulendi nyaya yangu iri pakudai munoona takatarisa mining iri kuzimbabwe kune tin kuna asbestos kune glass kune steel zvose zvakawanda wanda zvinhu izvozvo zvinopa upfumi hwenyika hwakawandisa. Muno muSouth Africa mukatarisa mune mamining mashoma arimo makatowanda platinum negold iroro but migoto yavo yapasi because inini ndakamboita zvechigweja ndatombopinda pasi. Saka tichinotarisa tichibva ipapo tikatarisa tinoona kuti chemberedze munomu vanhu vari kubatirwa tax munomu vese macivil servants nevese vanosenza vari kubatirwa tax iyoyo inouya ichinobhadhara vanhu ivo kupera kwemwedzi each and every day ichi kupera kwemwedzi kwega machembero anopiwa mari dzavo I think it's 2.4 to 2.6 zvichienderana nekukura kwako it's $100. Tobva ipapo zvirema zvinobhadharwa, tobva ipapo vana vanobhadharwa vane mari dzavo dzavanobhadharwa, tobva ipapo kubva pakaitika lockdown vanhu vakatanga kubhadharwa mari nekuda kwokuti havasi kuenda kubasa. Nanhasi vanhu ivava vachiri kubhadharwa mari vanhu ivava vachibhadharwa mari idzodzo imari dzetax. Isusu kumusha uku tine mamaini tine zvakawanda zvese muZimbabwe zvakawandisa but hatizive kuti mari idzodzo dzinenge dzichienda kupi. Chinhu chechipiri ndechekuti inini hangu ndichizvitaurira ndiri mumwe chete ndiri pasi pavageza ndiri pasi pavachamisa vese vanhu ivavo ndovada kufa vanhu havakabvira vachitongouraya kubva kudhara saka handitye kufa zvese kudai kurutonzi pari zvino tine vatiti isusu hatichitangidzai. Inini ndakazvimisira kuuya ndakazvimirira ndichizoskorwira nyika yangu asi chinhu chinongondibhowa chinhu wani maZimbabwe nevanhu vakaita magwara akanyanyisa nekuda kwokuti ava vanhu vanouraya saka kana uchiuraya vatanga kuuraya iwewe nhasi here munomu zvamuse munomu kuna naAmerica kuna South Africa kuna naAustralia kunongopfurwa munhu wani pamberi pako achitofa zvongofanana muzi kufa. Inini ndava ndiurayi because vatogara vakatouraya kudhara vauraya machembere edu vauraya chii ukapiwa donation kunzi vapiwa donation kunzi ndavaenda vanopa vanhu chikafu vanosvika ivo votaura kuti vari kuda $5 pamusoro pechikafu chemahara. Saka chinhu chavanoda chii toenda tobva panapa toenda kune mapresident ese. Inini handizive inini handisati ndakamboona mukadzi mukadzi waTrump achinzi iye ane pano handisati ndakambomuona achikwana panyaya dzenyika. Tikatarisa Auxilia Mnangagwa ima munoti chimama vanowanikwa kune zvemandiriki nekumagame park vakatopfeka mauniform vachidaidai murume wenyu ari kusenza mhai imimi ipaiwo vamwe mikana yemabasa. Vese vamunotaura naShaun Mnangagwa vanowanikwa papi vazenge vapinda papi kumasoja vazenge vadai vakuzviita ameno handizive. Isusu chinhu chatoziva kana imimi iwewe uri iwe president sababa vemusha ava vamwe vese havana pavanopinda vari kupinda papa kuti mese mobva maita musha wacho wese ndewenyu nyika yese ndeyenyu vamwe saka vamwe alright vamwe ava muri kuti imimi voita sei vosenzepi imimi mukada kuti alright Auxilia Mnangagwa chimhama chenyu icho chabata cha kumagame park
Ndrikini uyu Shoni Mnangagwa akumasoja ari kufamba achiteera vanhu achisungizana nyoka yemabhunu achidai zvese zvaanenge achiita izvo. Isusu zvakangofanana tikatarisana anana Trump ava hatimbozivi vana vavo, hatizive vakadzi vavo isu. Tobva toenda kunana Ramaphosa hatizive vana vavo, hatizive vakadzi vavo. Imimi nekuda kwekuti makanyaya kuita sei. Zvimwe zvinhu varume muchizviona pakambonyanya kuita seiko pachigaro pacho. Ko mukambosiyirawo vamwe zvinei zvakadii. Hamupabvi nekuda kwokuti pakaita sei, hausi musha wenyu uyu. Inyika ikabata matebheleland, mashonaland, manikaland, zvese chingoti urayai tese once tigare tasiya kuti aiwa mosara imimi nana Shoni venyu nana Akusiriya venyu zvimhama zvenyu izvozvo muchienda mberi. Because isusu taneta nemi isusu hatichazvida izvo. Ngoti urayai once mogara kana kungoisa manyuclear motiuraya tese once nyika yese. Because hapana chamuri kuita. Chii chamuri kuita? Chembere dzedu dziri kutambudzika, vana vari kutambudzika. Mukadzi anoenda muchipatara onozvara, iwewe unonzi chimhama, iwe wakambonozva. Chinondibhona ndechekuti munobva imimi muchiti muruda kurapwa, munotadza nekurapwa muZimbabwe imomo. Munonoraparwa kunana Dubai, munonorapirwa kupi kunana Asia uko kure uko. Sei musingaendi muparire Nyatwamo kana kuHarare hospital? Sei muchida unorapirwa kunzwe? Inini hangu ndakazvimirira ndiri one. Handitaurire ndakamira pasi pemwe munhu. Ini ndakazvimirira ndiri one. Kana muchindiuraya nekuda kwenyu kwekunzi hanzi munouraya munodi, garai matiuraya. Mandiuraya ini. Zvese izvo zvamunoita izvo ndezvekupenga izvo. Tarisai nezvi. Nyika mukada kutarisa road makomba, hakuna magetsi, hakuna chii, zvese hamuna kana chamunoripeya. Unonzi iwewe munhu unosimuka iwewe unopa ndrikini, unopa maovheti mabhasikoro. Unonzira kuti mudhara ane 50 years ane 70 years anochovha bhasikoro. Anochovha bhasikoro anorisira. Ana achipiwa bhasikoro kuti aita sei? Sei mazoda kunomhanya kupa vanhu mabhasikoro nekuvapa ma100 US? Mangambotadza nei kuvapa kubva kudhara? Mozovapa iye zvinezvi. Mimi varume muone vamwe vanhu sevanhu, musaone kunge senonzi neivo venyu anana Chevhayo. Kana dziri mari dzake dzekuromba ndaabve pasaidi nemi aende kusaidi kwake azvimirire ega, asapinze kuti hanzi ZANU-PF zvikazenga. Imimi ZANU-PF yacho futi imbobvaiwo muende pasaidi. Onai pati yanandrikini mukatarisa mapati akawanda aurambidzwi kukambena. Ukatarisa kuSouth Africa uko ezvinezvi vakandrikina ANC yange yatodyiwa, but vakasangana vakaita zvavakaita. Imi mune muchibira mavhotsi aya makabvira kubira tsvangirai kubva kudhara, kubva kunana 19 handachaziya 1999 unganya kunana 2000. Mukauya mukabira chamisa mukaba zvese mune mungoita zvinhu zvechitsotsi zvakambomira sei? Amuguti makaita sei varume? Imbogutaiwo, imbobvaiwo vamwe vanhu vagadzirise. Munoona at the end tichanetsana zvisingaiti ende ticharwisana zvekuti hatimbokunyarenda, hatikutyei, totosvika ipapo munototipfuura tichiuya. Zvese zvamunotaurirwa zvekurova vanhu zvezvo ndezvekupenga zvezvo. Tinosvika ipapo straight, inini ndega ndosvika. Munobata vanhu munovabatira kuti vaidii? Munobata vanhu 99, vanhu vari ku 95 apo, vanhu vari kundrikina, vari kuratidzira kuti zvavari kuda ndezvizvi. Mosunga vanhu mune muchivasungirei? Ndekupi kusinombobvira kwakaitwa strike? Anezvi munosunga nyoka yemabhunu munomusungirei? Ari kukutaurirai chokwadi hamuchidi. Haima varume imimi mutinyarewo, please mutinyare. Tiri vanhu vakafanana nemi. Zimbabwe hausi musha wako iwe Mnangagwa. Mutinyare please. Uri mudhara mukuru stereki, totokuremekedza sababa. Chimbosudurukawo umbosiyira vamwe.
mubve isusu pa ugaro hwauru atitombodi kunzwa mukatarisa atitombozive mazita evakadzi vana Donald Trump. Mukatarisa atitombozive vana Donald Trump kuti vanozonzi vari mugovernment kana kuti vazive vakasenza api. Totonzwa kuti vabatwa nemadrugs vachitoita zvavane vachiita uko. Saka iwewe vana vako nemukadzi wako vane vachipinda papi? Iwewe ndiwe uri pabasa. Atidi umbonzwa kana anything. Ndiri kukumbirai, ini ndonzi gava jena, ndiri kukumbirai kuti mukurumidze enyu masuduruka ipapa. Because yesh tichanetsana zvisingaite hondo yacho hondo yamuri kutanga yamuipedzi varume. Toda kugara takutaura taneta nemi tashungurudzwa. Mukatarisa upenyu hunorarama vana vevamwe vanhu. Mukatarisa upenyu hunorarama nedzimwe nyika. Amuchiviwo here, amudiba. Hwenyu bedzi upenyu ndehwekuti chero zvazvaita. Imemi so long maguta imemi nevana venyu. Kochembereidzi nezvirema vanhu vakatambudzika rufamba pamawheelchair, vanhu vakakurwirai kuti muve muri ipapa amavatarisi. Munongoti so long imemi muripo bedzi makabata. Pfungwa dzenyu ndadzifunge varume, moyo varume vakuru. Totaura chishiona, hatigoni kutaura chirungu, but tokutaurira chokwadi. Chokwadi bvai ipapo pamura. Taneta nemi mukazoona tada kupindira zvire kuti tiri magwara, hatisi magwara, munotiuraya tichiuya. Ndozvasara, tichauya ipapo tichitouya tichienda mberi muchipfuura tichiuya. Handi makangogara mauraya. Unzira kuti hanzi kunzi garwa uchityisa vanhu ndochicho. Swera uchityisa vanhu uchiuraya vanhu makabva kudhara makauraya nanatongogara mukadii muchizama kuswedera mukabvisana namai mujuru muchiswedera uchiswedera nenharo. Senzesa nemishonga yenyu muchidii, isusu hatidi izvozvo. Ibvai ipapo varume mumbopawo vamwe vanhu. Tione kuti which. Hatisi kutombokudai zvachose. Hatisi kukudai iwe neZANU-PF yenyu, ibvai ipapo. Tinotoirwira iyoyo kana muchida todzokera tonotangira from start. Kuchimoyo kwacho kwamunoti makaenda imene nekuzambia nepi. Futi iwewe Mnangagwa hausi muZimbabwe uri muZambian. Saswera uchiti nyepere. Uri muZambia ndotokuziya kubva pawakatangira kusvika pawakaperera. Sazoti nyepere zvonoswera uchitaurira. Takatosotwa kusvika pekugumisira. Inini ndiuraye ndega ndichauya pauri straight. Ndiuraye ndega 1v1 chikonyoka ndokutaurira.